Ya, ipapo panogona kuti tinzvengei, asi ndinofunga kuti zvatinofanira kuteedza ndezvababa. Tinofanira Baba kuteera upi baba. wako here? Aiwa, baba vangu inini vakashaya. Ava ndivo ndinototi ndivo baba vangu inini. Baba vangu baba naamai Alright. vakashaya, saka ava ndivo ndinototi ndivo baba Saka vangu. ndati anoteedzwa dambudziko iroro rirumba mako iwewe harisiro rane zuro. Hungu. Raane nguva. Rane nguva kubva ndichingoroora. Uchimuroora. Ihungu. Anoda kuteedzwa zvido zvake pamusoro padambudziko riri mumba mako iwewe nomudzimai wako ranonguva yakareba zvakadaro, anoda kuteedzwa ndiani? Ndibaba. Baba vapi? Ini ndapindura. Ndapindura ingova ndati baba vangu vakashaya. Hazvina mhosva vakafa. Ndakati Una baba baba vangu chete. ava vari apa. Hapana munhu asina baba. Kudai baba wako akafa, asi una baba chete kurudzi kwenyu. Mukoma uyu ndibaba. Apa Iye mukoma wako sokupindura ndibaba kwamaita ipi? mati ava ndivo baba, ndivo vatiri kuteera. Saka Zvinomboipa izvi. mwenda mberi. Baba. Kangani kamukafamba nechido chenyu muchiti mukwasha handei pakati, mukaenda mese, handei pakati, mukaenda zvichiitwa zvido zvako iwe muridzi womwana uchida kutsvagira mwana wako? Baba, pamusoro yedare, tsananguro dzangu kubva pokutangisa, mukwasha uyu Hanzi kangani. Haana pandakafamba naye pakawanda pari kunzi kwaGweshe neku kubva pano padhuze nekudare kwamambo negomoko ipo pai padare pacho kuti azonzi iwe ndiwe nhonga izvi, bata izvi, udai, iye wacho aitonangwa mudare imomo, akatonangwa. Right, toenda kudare kumberi uko, kumberi kwacho kwavakanzvenga vakaenda, vaenda kudaro. Ndikakutaurirai chivari chacho, inini ndiri kutorwa sekunge mheno munhu akapusa. Chikristu ndo chandinenge ndikangoremekedza. Akanouya nen'anga usiku, n'anga iyoyo kumba kwangu, ende vanonyatsoziva dhiri rekuti ivanotanga kupinda gogo imwenda mberi, ende ukaziva kuti mukuwasha uyu maakuchovhedzana muchichovhera kumberi, n'anga inenge ine zvairi kutoita panze apo. Ndozuva raakauya negirosari, vakauya nen'anga mukwasha wangu. Zvino dai munozaka, inini ndinodiso munhu akataura chokwadi, unoziva kuti asununguka. Zvino kana achinyepa, akabudirira mukunyepa, ramangwana tinogara tichiti kudi kana kuti uzoziva kuti abvuma nyaya kana kuti anzwisisa, panenge pasina. Right, dambudziko riri pamukwasha wangu, kwese kwatakafamba nemudzimai wake, kwese taiuya timuudza kuti iwe wanzi uri kudiwa, uri kudiwa kwakati, enda. Haana kwaienda, haaendi. Saka izvozvo zvese paari kutotaura achiti zvakazodai, akazorapwa akaita zviri nani, ndekungotaura zvaakaita, nokuti izvozvi wese ndati vana vangu ka vanenge 5 vasikana vari papa vese pa5 iva pa5 ivavo, hakuna anofonerwa nemukadzi wake. Ende kana akafonerwa ari kuchimani, iye anenge ari kuchimanimani. Foni dzacho dzese hakuna ane foni inoita. Anoziva kuona vakafonerana ezvakare vakatukwa, uye uyu akazvibata ari kuchimanimani kuti kune zvaitika, uyo arwara aendeswa paningi, ane remote inomuudza kuti pane zviri kuitika. Saka zvino zvazvinoita Mwenda mberi. Ndiregerereiwo. Alright, baba, baba mchana. Baba, ai ndavanzwisisa. Andoti ava vanzwisise kuna baba matauriro avaita. Ndizvozvo. Baba, mabvunziro amaitwa, mubvunzo wabvunza uchiti inzvimbo ngani imimi dzenyu imi dzerudo rwenyu dzamakafamba nemukuwasha wenyu muchiti ngatifambei, dzamusina kunzi nemukuwasha handi? Handina kana imwe chete. Ndo mubvunzo wamabvunzwa. Handina kana Mupindaisa imwe izvi. chete. Kana makaenda naye mukuwasha wenyu munzvimbo dzese dzamaida imimi, kuti muzouya mudare muchiti mukuwasha wangu ari kuramba kurapisa mwana wangu. Zviri kubva papi? Pamusoro ine matombo. Ndati inini mukwasha uyo handina kwandakafamba naye, haatoda kuti tifambe tese, hatina kwatakafamba. Anoda kuenda nawo kwake iyi. Kwaari kutoma kubofu, kwaari kuti kubofu akaenda ndichimupa madirections, ndokubva vaenda ikoko. Hameno zvakazovaenda kubofu ka, ndavapa madirections, right? Ndokubva vadzoka, ndopavakazoti tikudzokera futi, zvanzi tiende tese. Taenda ndoku saka hapana kumwe kwatakafamba nemukwasha. Pamusoro, inini nyaya yandiri kuona pavanhu vaviri ava kava vari kuhwandirana. Nekuti chandati vari kuhwandirana ndechekuda izvi, makada kunyatsoteerera tezvara pavataura, vari kutaura kuti mukuwacha ndiri kumuti uya tisangane pakati tawirirana, asi mukuwacha haasi kuita sei. Asi iye mukuwacha futi paazombotaura futi dzimweni dzenguva ari kutaura kuti kwese kwandiri kuenda baba vari kunzi ndinotozoita zvokuvati baba hanzi itai sei, hanzi uyai. Two, baba vai vaenda kubva mukuwasha ati ndakazomboenda nokuti ati ndine chandakaudzwa one nasekuru vangu chokundofanira kungoziva kuti ndofanira kuita sei. Amainini pavakasiya vakudubura chituru, ini ndakazononokora dhaka, ndobva ndanoisa mumvura, ndobva yanwiwa. Saka mukwasha anoti ndakazoenda kwamadhuru, ndokubva ndanoti baba kuri kudiwaki tsoka yenyu neyaamai. Saka paakaenda uyo achinopiwa tsoka yababa neyaamai, anoti ndakanopa timati yakazonoiswa mvura yakapiwa mudzimai. Yakanwiwa iri padandaro. Sorry, sorry. Yakaniwa nani? Nemudzimai wangu uyu ari apo. Machigonga, mirai. Mudzimai uyu ngauya pada kumubvunza mubvunzo. Avo vari apo angauye. Amai, tiri kukumbira uya apa. Vanomubvunza mumwe chete chete vada kubvunza. Saka ipapo ndiri kuona kuti ka hapana kuchena, nokuti imi mati mune zvamunotenda nezvamunoziva, zvoreva kuti muri kunanga atezvara, nokuti ehe, nokuti pakunokorwa kwetsoka yababa naamai ichizoiswa mumvura mukadzi achinwa, zvoreva kuti pane kunangana kuripo. Makutoma kuti baba chitorai tsoka yenyu naamai muroonore mwana wenyu, ndosaka mwana wenyu ari kurwara. Ndopane nyaya. Pamusoro, indambonzwa chinzi baba vachitaura chido kuti kwatikaenda kwakanzodiwa tsoka yani yababa naamai, handiti? Pamukava maenda imi uizodiwa tsoka yababa naamai, hama dzemukadzi wenyu zikadzikeko uchazive chapupu chenyu kuti ndo zvataurwa, ndiani akanga aripo? Apo ndakasumuka inini mushure monge ndabva kubofu. Kubofu inini handina kuenda nokuda kwangu, ndibaba vakatonditi enda. Pai pavari kutaura kuti havana kuita chido chekuti kwavaikaenda nemwoyo wavo, vanzvenga baba ava vavabvunza. Inini kubofu handina kuenda nekuda kwangu, ini bofu handairiziva, asi ndakaenda nechido chani ndokwavo ivava, handitika? Asi kwakanoita wesi, mukadzi wangu akaita wesi, ndokwandakazoenda. Tsoka yakanwiwa pamba, ndikuda kuti ndipindure baba, yakanwiwa uyu akagara pachivanze. Handisiri ndakanokora, yakanokorwa naamai nababa, yakaiswa mumvura, vakanwa vari pachivanze ipapo. Tabva taenda tese. Hatipindure mubvunzo chete, hungu, kwete. Varume ka, panapa hatinyatsoitai zvakanaka chaizvo. Uyu murume, kana munhu ataura atibatei. Murume uyu ati ndakaenda ndikasvika uchinzi kuridiwa tsoka yaamai nababa. Kuti anwe. Nyarara. Akanokora tsoka ichiiswa umu. Hanzi mirai, hanzi mukadzi. Aka kwete, haasi mukadzi, haasi, ndibaba. Baba vakanokora yavo, amai bva vanokora yavo. Teererai, ndati baba vakatsika, vabva vanokora tsoka yavo vega, amai ndokubva vanokora tsoka yavo vega, bva vaisa mukapu, mudzimai wangu ndokubva anwa. Ndo zvandiri kuda kuti pajeke. Ini handisi kuda kutaura. Chimira, chimirai mese, tererai, mirai, eh, mirai, mirai, mirai. Iyo amai akanokora tsoka, akanokora tsoka achisa mukapu umu ndiani? Pamusoro, ini handina chandinoziva nekuti ndaidzimbikana, kana chekutsanangura handina. Pamusoroi. Ambotaura James. Pamusoroi, manzwiro ataitawo, mabatiro atiri kuita, ndiri kuona sokuti vanenge vari kunangana varume vaviri, atezvara vangu ava nasimbota. Asi manzwisisiro andiri kuita nyaya yetsoka yamuda kunatsonzwisisa iyi, mabatiro andaitawo ini, ndanzwa sokuti Ngatinatosumuka. Uyu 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 Simboti uyu akauya anzi naatezvara ndine bofu randanzwa riri kubatsira vamwe. Handizvozvo zvawakaita. Saka ndokwaakaudzwa naatezvara kuti enda enda unorapwa. Aenda kubofu kwekweyo. Anodzoka kwekweyo kuvabatsirwa atora atezvara adidi zvezvaitika zvezvavanga vachifunga kuti zvinobatsira mwana. Atezvara havana kuenda ndobva vazodzokera vese vabva vatemedzwa mashizha 17 hamena mangani. Vadzoka kwekweyo kwaenda kumba uku uyu nemukadzi wake uyu. Ataura kuti iye mwana mukadzi wake akabva asvika achiita wesi. Ndobva achifunga kumwe kwaanoziva iye. Uko uko kwaakaenda kwekweyo uko kwa kubererwa ndi Dhuze kurosa. Kurosa uko. Wakaenda nani? Ndakaenda ndega nine mudzimai wangu. Wakaenda muri 2. Vaenda vari 2 kwekweyo. Ndokubva anosvikonzi Tsoka. Nonokora tsoka. Wakanzi Wakatanga wanzi bata hoko. Aiwa aiwa hoko takatozenge tatese nana atezvara. Akanzi nonokora Aiwa tsoka. vakanzi amai ngavanokore vega tsoka. Ehe, Voisa chinyarara. mumvura. Chinyarara. Chinyarara ndindikuta. Baba vanofanira kunokora chi? Tsoka yavo. Tsoka yavo. Voisa Ambuya mumvura. vonokora chi? Tsoka yavo voisa mumvura mukadzi wono. Onwa. Ikoko kunokora kwacho chivanhu chedu manje zvachinoita manje papa. Mwana akafizuka yamhenga akabatwa naTobias. Ndakava ndakamugezesa maoko. Kana mai mozviziva zvandinotaura izvi. Ndakati Tobias geza maoko. Geza geza kana ukatorarama navanhu vamubata ndomunyika nyika mumvura imomuyomo. Tonomwisa mwana uyo. Mwana anopora kana kuti haapore asi uyu ndenge ndamunanga. Kupora kana kusapora asi taita se atori nemhosva. Saka tiri kutotaura kuti Simboti atezvara ava usati wamboenda kure wakananga atezvara kuti atezvara ndo ari kurwarisa mwana wavo. Nokuti wakava Aiwa, nokora ina tsoka. Mira nditaure. Mira nditaure. Ai, In'anga yakataura. N'anga yakakutuma kunon'anga. N'anga ndiyo yakataura kudaro. In'anga. Aiwa. Ndapedza. Pamusoro. Pamusoro. Pamusoro mese maoko pasi. Asati ndapedza. Ndosaka ndamira kuti mese murambe makaisa maoko pasi. Yeah. Iwewe zvaunoita manje Simbotiwo kai. Ndakuti tuka mukoma wako uyo yo ini ndokuti tuka mukoma wako. Vari ndipo wako andi. Iwe ndozoti putsek egrand. Iwe ndo unenge watuka ndisiri ndatuka. Ndochivanhu chedu zvachinoita. Asi ndakutuma zvangu. Saka nyaya iri pati kutaura panapa apa tinototonga tichiti pachivanhu chedu wakananga atezvara uchibva wananga ambuya. Ndaperera pano. Amhashu abvira kudhara. Vapewo mukana. Pamusoro ava ndasekuru vangu ndangubudzisa asekuru vangu ava chinhu wani asekuru amairamba makagumbuti mwana kwamakaroora kwaenda mberi nokuti haasi mwana wenyu maka pakati kakurwara maoni makundika dai makangotakura makasarenda asekuru zvese dai zvisipo izvi ngamirai mutaure ngamirai saka imi matezvara vacha kuti handina pandikafamba nemi imi ndima zokukurutsa atezvara handiye kwakati handiye kwakati dai makamhoti atezvara vachiita mukwasha handi kwakati unokwana ku4 yamuchiwakona Kuku kubofu kwavakandisiya. Ndakaenda nechipo changu. Chanati kuda kutaura. Ndinoda kutaura. Arudzi nana amai nevese vakatiputa ini ndaa ndinomubvunza pane ati ndatisarei muchana here ndanzwa kuti atezvara vakasvika nemota vakatora mukuwasha wavo vakatsumudzana vakaenda mukuwasha akatsumudza akatorwa yake mota vakaenda kwavakaenda vasvika ikoko vakapinda mudare ravakapinda asi ndanzwa kunge kuti ava vakazosiyiwa mukuwasha akaenda kwaakaenda akanofamba aega futi kupi ikoko ava vakasvika pokusunga vakarova mota vakadzokera pavakanga vakufonerana ndinomubvunzo nomukuwasha kuti iye vambosumuka vari vese sei akazonoita rake dare aegani ivo vambosumuka vari vese Sangane nombudzo pindurai. Alright, ndopandatsanangura paye kana mapa kunzvengai. Ndatsanangura ndichiti taka ivo vaiperekedza muramu ari apa uyu. Ari kumadokero kwachiwaridzo uko. Saka vakati tinozosangana kwaGweshe. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti isusu takangorova straight, takaenda kutarabva taendako. Saka takanogara kusvika kumapast 12 apo kwakuri kuma 10 patakasumuka. Saka ndo patakabvunzawo, tine hanzvadzi yakaroorwa kwaGweshe ikoko, ndo patakabvunzawo kuti kune vanobatsira here vamwe. Tanzwa kuti pane baba vati tiende pane anodzorera wenguwo tsvuku. Ipapo mambotaura kuti ndapatsanangura andika mapataura, asi mati mudzimai anga atowedzera kurwara. Exactly, ndosaka ndo zvakasipa kuti tiende, ndo vanaida kutsanangura. Ipapo matsanangura kuti ndo pari kudzokera, patiri kudzokera pane mazwi ataurwa naMhasva ayo kuti heye akanga asirious, asi chivanhu chedu baba muridzi womwana ndiani. Dambudziko maida maamune shungu yekuti rigadzirisike, asi mhosva yakazowira pakufambira mwana vabereki vasipo. Imomo ndo mamukano amambotura. Alright, ndinotenda nemashoko enyu. Ndini ndokwanisawo here kutaura? Tata nambokombanyi vambosumudza ruoko apo. Pamusoro ive dare, inini zvangu pakuwirirana kwaita tezvara wangu nomunin'ina wangu nepasvika nyaya nhasi, n'anga dzakaita ndo dzavapesanisa. Vanhu vaiwirirana zvekuti kana imi dai maivaona hamuna chamaitaura. Vaiwirirana zvokuti a inini ndaitotya kusvika budhuze makuti maybe pamwe ndinogona kuvapiringisha. Saka inini ndanditongokumbirawo kuna amwenda mberi, ndiri mukuwasha wenyu baba, regererai mwana wenyu, muite mufambiro wamaita kare naye. Ya, inzwa kutaura. Ndiri kuda kuchinja zvataurwa. Tererai. Pinda mberi. Baba nematombo. Mukuru mukuru anga aigare kunde. Mukuru mukuru anga aigare kunde. Iko kukakatana kwapo pakati penyu ikoku kuri kurerekera kuti uyo aparare. Ndikuzvinzwa nematombo. Iyezvo kuti tinyatsozvinyatsozvibata chaizvoizvo chaizvoizvo nomazvo chaizvo nomazwi amuri kutaura noshungu dzenyu dzakupai kuti muye mudare, nozviri kutaura mukwashoni kuti tizvibatanidze, kuti zviratidze kuti makaunganidza pfungwa dzenyu dzese norudo rwenyu rwese pamwana uyu, dambudziko raainaro hapasina. Aiwa, ndofunga rega ndiedze kudzokerera. Nematombo apa apa pari kufusurwa wese munhu anenge ane chekutaura nemukwasha haasi kuda kunzwa anotaura. Chizorora. Ikoko mirai. Izvo mazwi amuri kutaura iwani, ndiri kukumbira kwamuri mwenda mberi, kufa kwomwana wenyu uyu maruza ndini uyo anotsvaga munhu, imi munosara munozera. Ndapota kupara mazwi enyu ese, hapana riri kuwirirana. Pane mazwi ari kunzvengwa ipapo, chokwadi ari amuri kuhwandirana asiri kududzirana pfungwa dzenyu mese muri vaviri. Pano imwe kona iri kunzvengwa isiri kuduriranwa. Mun'anga zvareva muchinda uyo mun'anga hamuna kunaka hokoyoyi. Tinowedzera matambudziko pane mashoma atiinawo. Uyu ndiye mwana wenyu wamabereka imi, Bvumirai zvenyu vatanga. Saka munoita zvamunoda imi. Uyu mukuwasha anofanirwa kunge acho izvo zvaangadai akati so dambudziko raane nguva aka baba ndakundika. Aiwa, pamusoro, ibatsirei nematombo ka. Ndandichikumbirisa pane statement yataurwa nemukwasha pandazoti iwe ndiwo chive baba, ndiwo chive amai veuyu. Kumba kwake haade kuona munhu, akati ndinouraya mukwasha. Kumba kwake akati haatoda kuona munhu, akati ndinouraya. Ende iyezvozvo mese kana mupi tsoka idzodzi haana wasina kunokora tsoka pamhuri yangu yese. Izvozvi mukona vese mutwini, mukadzi wake uyu ane mutwini wake aripo panapa. Havafonera, haatoda kuti vafonerane, haato iyeyu ndiye anopota achivhera kuenda ikoko. Akagoenda muvakwasha vacho vese, vakwasha vangu. Ndazvinzwa. Akati vakwasha mese makaroora varoyi. Siyai. Ndazvinzwa Mwendamberi. Ndati right, ngatiregei kuwedzera. Egai ndiwe kungoti muone cheteka. Ezvi mukomana wandakaenda naye tichiti toda kuno handei tinotora vari vana vati imi pane kuri kuda kurapwa munhu kwanzi uyai naye and arapwe. Saka mhiko yake ipa munhu iye aida kurapa iyeye akatotaura akati kuti munhu aya naye hameno. Right, takaenda nemukomana wangu uyo ari papapo. Right, ndokusvika takasvika kuti right tauya nematombo iva ndivanhu vaida kuti vataure ava kwete uyu mukwasha wangu kuti vaitaura masvikiro atakaita tikasvika tichiti kudii. Ndapota ndiregerere. Ndiregerere. Zvikunzwa zvese zvazvikuita. Iwe iwe Toma. Saka Dai uri mumwe kuti zvinhu zviite musha wako uvakike nemudzimai wako dzoka kune zvese zvaukaita zvese zvauri kufungidzira kuti wakatadzirwa naatezvara wako kandakasi rega kuzvitaura kana kumunhu unyatsopinda mumashure mamwe ndamberi baba ngatiedzei nekwatinokwanisa munditungamirire ndisati dambudziko riri pamukadzi wangu wove mwana wavo woteera mumashure mavo kana vakati tamirira pano mira vakati handei wosumuka woteera uchiratidza kuti uri mwana wevava zvawakaita zvaukagona nezvawakatadza vavarira kuti uyo ararame musha wako uvakike kufunga kwangu. Mazwi avataura ichokwadi. Mazwi avataura ari kutsinha ataurwa nemukoma wako. Anga atoita muupfupi akura stereki mumwoyo paye mazwi aataura akakora anopedza dambudziko rese ratakatarisana naro kumberi. Tiri vanhu, tiri mhuri imwe chete ipapo. Kuchenjera mukanwa hakusiriko ndokuyamura kuchirika chirika stereki uchirika uchitamba stereki hakusi ndokugona bhora unenge uri dofo. Saka iwe izwi randatanga kukubvunza ndati mukuru ndiani pamusoro pedambudziko riri mumba mako nomukadzi wako ndibaba. Ngazvitadzwe zvigoipa baba ari pamberi pake. Ko ndada kubvunza kuti kufamba kwenyu ndinongonzwa muringodoma zvongon'anga chete muchiti munonamata futi. Aiwa. Murikubvumira kunanga kumunhu Hakuna kuvarambidza. Kun'anga chete musingaende kwaprofita. Hakuna kuvarambidza. Ini pamusoro iwo ndinenge ndiri rutivi. Kana tichitaura nyaya maonero atinoita zvisinei kuti ndibaba kana kuti mwana totarisa mazwi anenge achitaurwa. Murume uyo apuwa kare mhosva yekunzi wakananga atezvara naambuya. Izvo ichokwadi nokuti ndiye akazienda achitaura kuti zvanzi nen'anga zvakati. Izvo zvechokwadi. Apa hatisi kuparamba. Asi inini ndandiri kuti dare rino harigone here kuti vanhu ava vakawandirana pari kunanganwa apa vese. Vese. Dare rino harigone here kuti vanhu ava pachenesanwa apa? Patsvagwe. Ngavafambe pamwe chete vachiteera atezvara ndokwavanonowana zvese huipi hwouyu huipi hwaatezvara huipi hwaambuya vanonohwana ikoko vachifamba pamwe chete. Pandiri kutaurira, sorry, pandiri kutaurira ndopakuti iri mudareka vakafamba vari vega dare rino iri munonge muchizviziva sei kuti ndozvapo. Inini ndandiro pfungwa dzokuti dare rino iwe unomhosva wakananga atezvara naambuya naambuya kwakanokorwa tsoka waudzwa nen'anga. Ehe, ipapo wapatambira zvakuparira itika. Asi isusu tinoda kuti dare rino imi munofanira kutsvagirwa pakuti kana pachibviswa vamwe varume vatatu panapa pamunoenda naona mese pacheneswe kuti mwana uyo apore. Pakadii ipapo? Zvakanaka izvozvo. Zvakanaka. Mwenda mberi gwenzi rakaviga pakadii apa? Right. Nokuti kana mukavati zvenyu uyu ngaaregerere avo ngavaregerere asi muhana mavo zvakaitika kumashure zvinenge zvirimo chete mumwe akati ndakatadzirwa chete. Izvozvo zvakanaka. Right. Aiwa. Zviri kutongwa nedare nekuti yaberekera pa yaberekera pavanhu yati itandirwe imbwa. Right. Asi chinhu chihombe chiri apa ndechekuti mukwasha wangu akaenda kuchikoro akaenda kuchikoro right chiri apa e, nhasi uno izvezvi pane mukwashanyina akabva kwajinga mvura uko akamuinga kumba kwake uko vakataurana dzinenge 3 days paeaster paya paya pa 3 days pacho vhara vhara mafoni ese and paaiti panowana zvimwe zvinogona kuitika pakurwara kwaita mudzimai wake saka anenge amhanya kwaanoenda kunoudzwa kuti itai so saka zvino zvazviri kuita dai ranga richigona ka sedare sedare rakadai rinenge rida kungoti bata pauro izvozvo dai paripo kutoti hande apo hande apo pasina kumbopunyuka kuenda Ndezi muri vari mumatsotsi tokuhwandira. Pamusoro mabvira kudhara baba ava vachinzwa zvedu vachikurukura mukurukuro wavo vari kutivo shumba vanenge vane mhiko ka akake chifoo vachizvidoma ka izvi zvi zvomhiko izvi saka vari kuti dai kuri kunzi zvinofamba izvozvi munhu musaga anonzi anobatsirwa musaga Kitiri musaga kawanda. Hama yangu ava ndo baba wabvuma uyu mwana wavo mudzimai wako iwe iye iye nhasi kana zvichikwanisika kana zvichikwanisika pari bvunza kuna ivo baba matambudziko iwayo vatungamiri ndomushonga zvataura nomukoma wako chai chai Munguva chena. Hapana zvimwe zvinopfuura izvo. Ndosaka vanga vane motikari paipa vaida kutora. Saka yako mhosva yaukapara zvako yokuva nokora tsoka kwaukaenda nadzo kana dzakanwiwa izvo zvatoonekwa kudhara izvi zvawanikwa kare izvo kuti imhosva yaukapara pamusaka pamatambudziko. Ini ndiri kuona zvokuti dai wanga uri mumwe kuti zvinyatsoti chaizitepete kuipa nokunaka kwazvo tungamidza atezvara wako zvese zvamunoita zvese iwe chako kutevera umbovapa mukana baba vagoti ndakundika kana vakundika vanoziva kukutura mwana ndowako. Vanogona kudzokera mashure. Aiwa. Taurai. Inini ndini yanga achitonzi ndandiripo pakanokorwa tsoka zvishuwa ndandiripo nokuti mutauro wauri kuita kuti hanzi amai vakanokora vega baba vanokora vega vakanokoreswa ndisisi vangu kandiva ndavanokora bangu rako vanga vari pabhenji vachidzvanya foni kubvira vatanga vatora nyaya yavo ndovakatanga kufamba ndobva vabva vati zvoni kwanzi zvoni tsoka yaamai nababa ndiri kudiwa kuti vaise mushonga umu vanhu Ndofunga ini nepfungwa dzangu ndakaona kuti hazviite asi baba vakati amai kana zvizvo zvinoponesa mwana wangu itai. Zvakanzoni anzi akabva anwa arobva atinazopora ipapa chai arobva atoporera futi. Zvikanzi kana zvizvo zvinoponesa mwana wangu ndinoita sei ndinoita. Ndofunga vakanwa tsoka vakanokorwa tsoka dziye sisi ndokanokora. Zvikanzi takuenda navo sisi vangu ndofunga zvavatora zvoti ini ndisina chandinoziva chokwadi havana chavaiziva. Ini ndakati ko munoenda navo sei? Madi masara vasara kuno tichivaona kuti vanoita sei zvikanzi aiwa ndinoenda navo ndiye ndichivaita sei ndichivatarisa. Zvikanzi baba kwataenda kuti hanzi tidzoke musi weSaturday. Kana baba ah Saturday kure. Mama madi kuti tiende kana ari mangwana chaiwo zvikanzi aiwa izvo zvakadzipite izvo vanomboita sei? Tirai so. Mirai. Eh, pamusoro tira kupedza nyaya. Tiri kuti pataura vakuru vangu apa tese nofunga tapanzwa tira kupedza nyaya mukwasha zvataurwa nevakuru vangu ava zvokuti woenda pasi petsoka dzatezvara nemhuri yako yese mutungamidze baba kupedza dambudziko romukadzi wako wazvinzwa here Ungu ndazvinzwa. Pane chakapotseka ipapo. Hapana chakapotseka. Mwenda mberi, gwenzi rakaviga mambo. Baba. Mazwa abva mudare. Pane chakapotseka here kutungamirira mhuri yenyu? Aiwa, hapanai. Chanda ndichingoda ndaida kupa mubvunzo kumukoma wemukuwasha kuti munzwe dare kuti ra ramatonga. Imbomirai. Ndomutongerwo. Right. Uko tinozoenda. Tokupai mukana. Tinoda kupedza nyaya. Tikuti mukwasha achawana mukana wekuti atyoke auye pasi petsoka dzenyu ari kuzvitendera. Imi motungamidzwa sababa pakutsvaga kuti dambudziko rinopera sei. Tiri kuwirirana ipapo tese muri vaviri. Right. Tatopedza nyaya izvozvi. Pamusoro nyaya iyi pane maonero andiri kuita pamwe kuona kunosiyana nekuti pambotaurwa naRuvhudza vati zvoni zvinoita here kuti tibudise varume vatatu vanoti vanogona kupinda munyaya yenyu kuti ifambe baba ava vakabva vati e kuita zvinoita asi asi ane zvaanoreva zvaanoreva zvandafunga kuna baba vanga vachida ivo zvavari kufunga zvinogona kusunungura mwoyo yavo sokuya kwavaita kudari ndezvekuti ava vari kuda zveipapo ipapo nokuti vari kutya kuti mukuwasha uyo akaenda kunyange achizonopinda pasi petsoka dzaatezvara asi ane zvaanotanga aita zvinoita kuti kwese kwavanoenda hakuna chinofamba saka baba ava vari kuda zveipapo ipapo kuti kana mabvuma zveshuwa sedare kuti mandibatanidza mandisunungura sekuuya kwandaita imimi chindipai vanhu vekuti tichisumuka pano mota ndinayo izvi tobva taenda kwamunofungidzira kwekuti mwana wangu uyu aite sei arapike nekuti zvese zvavasi kuzviramba zvose zvamukutaura sedare kuti mukwasha aende pasi but mukwasha ane zvaanoita zvinoita kuti kwese kunoendwa hakuna chinonofamba baba ava vanonoita sei ava zvinoramba zvakamira ikii yakakwana yakadaro saka misunungurai baba ava kuti uyu asina asina kwaaenda achingosungusunguka ubva apa vobva vaona kwekuti vombonobatsirwa vakadaro semaonero Ava ndo mira shamwari. Mira, mira, mira. Zvamunotaura ndizvozvo zvakanaka zvazveni. Asi muridzi womwana ndaamajura vataurwa nachocha vakanzi imi baba kana uyo akafa ndimune losi uyo anongoroora mumwe kana mwana wangu anoroora saka zvekuti kana ane mhiko dzake dzedzidya idzi dare rino rinokupai baba munoenda kana muchida munatsobvunza tokuudzai toenda manje mhiko dzese dzene dzinonosunungurwa saka ari kunditangira pamusoro yasekuru pamusoro yaarivhudzi ava ndaasekuru vangu vakagara pa havana chanomboramba vachipupira kuti vangu varamba vachifamba vachinatezvara vavo ndavature mwana madzimai kuna baba wavo izvozvi pana pakumboregera kuti ndikumboregera atezvara ndakatadza asi kusunga panyaya mberi ndikumbeo kuna atezvara pamusoro aiwa ngobva teerera vakoma vacho da kuti mundinzwisise uyu murume uyu nyakudzakika kana kwaari kuda kuedza kuda kudonzera nyaya ika inharo dzake dziri kubva papi Murume uyu mwana uyu haasi wako dai manga muri ndimi munotungamirira uyu anoita nharo nemi uyu ko kana ari mwana uyu musikana uyu ana baba wake naamai vake vaunonyatsoziva kuti ndini ndakanosora ikoko ndini ndakaroora ende ndo vanopedza nharo dzinobva kupi ko kungosanda chete kuti aiwa baba naamai zvechokwadi ndimi varidzi ndiri kungokumbira chete kuti pamuri kufunga kuti tiende kana iri motokari ndinokupai kana iri mari ndinokupai chandiri kuda ndikuda kungoti mudzimai wangu aite zvakadii aite zvakanaka ava ndo vochiziva kwokuenda ko kana achitungamira uyu ari kuenda navo kupi one tarisa uone inzwa inzwa ndikutaurireka inzwa shamwari inzwa teerera teerera kuno shamwari iwe inzwa teerera wakasvika pawakaenda navo. Wakasvika pawakaenda nemudzimai wako, makasvika ikoko maka ndiwongo achitaura, makasvika ikoko vakabatwa nezvikwambo zvakataura, kwakabatwa ngozi, ava vanga vasikwa. Unoitei nazvo iwe? Unoitei nazvo? Unozvipedza uchiti chii? Zvese zvezvituru, kana ndakagara kudai so, ndine mwana akauya apa, mwana mudiki akasvika akapinda apa, akaenda uko, vana vanongoshereketa, hazvina nebasa rese. Zvese izvozvo haisi nyaya. Chituru ichocho kana chikasara chakagara apa, woenda unotsika unotora futi, makutora mopa imhosva dzese dzakudidzi. Tawango uri mumwe ka waingotyora uso hwako. Takupa mukana wekupedzesa. Kupa mukana wekupedzesa. Alright. Hameno kana tikuda kutenda here kana kuti kuda kukumbira. Alright. Dollars chance. Inini pamusoro ivedare. Pamusoro imukoma. Pamusoro imwenda mberi. Inini ndandiri kuti panyaya yavataura yekuti inini ndiri kurambira kuti vange vachitora mwana kana kudii, inandipo. Saka inini pamberi pedare rino ndiri kuti mwana wavo uyu ari apo, inini ndomusiya mumaoko mavo. Muri kuzvinzwa ka? Ndomusiya mumaoko mavo, vombowana kwavanofamba. Kana vari kundidawo kuti ndinge ndiripo, vanondideedzawo, ndonge ndiripo. Kana ndisingakodzere kunge ndiripo, ai zviri kwavari. Saka ini ndiri kuti padare rino mwana wavo handina kuramba. Kana pavakauya nemota vachinzi vachida kumutora, mukoma vasina kutouya, dai vanga varipo vakati torai mwana uyu ari apo, torai mwana muende naye munomurapisa. Asi patakapokana pamusi wacho wakataurwa shoko rekuti vakabvunzwa nashopo kunzi. Alright, inini ndapedza. Alright. Pamusoro iyo dare, matura mwana mukati medare handii? Hungu. Ndati Pamusoro ive dare, inini ndiri kungoda kuti mukomana uyu ataure zvaakamuudza. Aiwa, kwakumashure. Aiwa. Regai tidai so. Pamusoro mudare, pamwe apfumbwa, hamuda kuti ataure mudare, hamutumwe munhu kunzi taura pano. Pane mweya wedare, pamwe haasina mazwi, pamwe anawo zvake, asi hatitumane kuti imi taida kuti tinzwa pfungwa dzenyu amai, kuti mungotaurawo shungu dzenyu kana pane zvaanga muchida. Musatume kuti uyu ngaataure. Alright. Tibatsiridze nyaya yedu inyatsopera mune zvakanaka. Regai nditaure pane shungu dzangu. Inini ndino shungu dzokuti mwana ndimutore auye tifambe naye, asi mukuwasha haadi naye. Akataura kuti handidi kuona munhu anouya kumba kwangu kana ani zvake. Izvozvi pane makore, ndofunga kana kuti ndisingakanganise, 5, hakuna anotsika kumba kweuyu, hakuna anofonerana naye. Nyangwe ndini ndakabereka iyeni, handikwanisi kutaura naye. Kana tatosangana kumashops, kumusangano, ndongomhoresana chete, iye achirambidza. Asi nhasi panapa zvese anoramba. Kana ndiziva kuti munin'ina wangu waakanonyoresa zita kuti ndiye muroyi, handiziva kuti akariudzwa nani. Mwana wanzvadzi yangu ndiwo akanyoresa. Right. Kutaura kutaura asabva kuti ukumbirawo, tozati ndizvozvo zvamuningira, asi yemudzimai iyeyi uyu ari kutaridza ndazvandozivawo, haazive kana akurwara. Handiti kana akurwara ndipo asingazivi kuti zvikufamba sei? Asi iyewo mazira ake ipapapa, magariro ake ipapapa nemurume wake iyeyu, zvinhu zvenyu zviri right here? Uyu anoudzwa kuti Muri right here imimi? Magariro enyu nomurume wenyu zviri right? Zviri right ka? Right. Vapedza vati nemurume wavo, kureva kuti vari kuwirirana nani nemurume wavo. Inini chikumbiro changu, zvataurwa iwo shamwari wati waakusarenda. Hakusi kusarira wati hauna kuramba mukadzi. Wati baba vada kuti vaite sei? Vatibatsire kana uchidiwa wenge uripo. Ehe, asi isusu tinoda kuti uyo apore uyu. One. Ipapa apa zvaperi pane pa pokuti zvenyu masarenda asi pane mazwi ama makahwandirana kungoti raadare. Asi dai kwakuri kufunga kwangu mai totanga machenesana mese muchinyatsoonekwa. Asi zvisinei sedare zvamataura ndizvozvo asabhuku muchipedzisa zvavo mowirirana mofamba zvakanaka zvomashure kuda kuti makanzura ndizvozvo eh, tiri kuti pari zvino mudzimai wenyu ari kugara munaye kumba kwenyu eh, right muri kudzokera naye kumba kwenyu muchibva pano semagariro enyu anga muchiita kana tichiwirirana kuti mungaende naye mangwana muchibva kumba monyatsorongedza mune zvakanaka munonyatsotura kuna kuvabereki kuti tibatsirane padambudziko riri kusangana nemudzimai wenyu kana vari vabereki vari baba vanozokutsvagai baba mukwasha ndafunga pakati toda kufamba takadai kana kuti ndibatsirewo ne 10 dollars pane pandasvika parungodoka mari kadikidiki handina makuisa musoro pamwe chete kubva ipapo tiri kupawirirana here ipapo ayo zvakajeka mwenda mberi baba tiri kuwirirana ka aiwa ndinotenda ndofunga tikasvika ipapo tapeta hupe chandiri kuda kuwedzera chandiri kuda kuwedzera mukuwasha tererai mukuwasha ndapota zvangu mune vana vangani tine three three imhuri vana three vana ivavo vanokosha zvakafanana nemi amai vavo nababa ndo zvakaitawo vanhu ivavo three saka kana uchitaura manje eh, nezvinetswa zviri mumba mako gadzirisa mukanwa rega kuhwanda kuzvitaura sezvakareruka ipo pano mukwidze wauri kuronga uri pamberi dudzira asi wakazvirereka kuitira kuti zvinhu zvese zviri mumba mako zvirerukewo ndapota izvi ndiri kukumbirisa hama yangu kuti unyatsotaura pameso pevanhu vese vari pano kuti ndiri kuvapa haikona kuvapa kuye kuye kwokuti ndiri kuvapira kuti zvindibve than kuti unowana ngani vatatu kovava haumbogura kana uyo akaparara kovava haugure unoramba uchienda kuchete pamusaka pavanhu vatatu vanokosha ivavo saka ita rudo rwese rwakakwana kuna mwendamberi rudo chairo rwakatsetseka uye kana pano pamwe pane zvavataura zvanga zvichivapingidza amwendamberi ngava please ndapota ndoda kuti unyatsozvigezesa zvese kuitira kuti mudzimai wako mufambe naye zvakanaka murufaro murudo zvinoita kuti zviumbe imba yako itsaya iyi itsaya iyi ichitura zvinorongedzwa zvinhu ndapota hama yangu tyora uso hwako pamberi pavakura varemekedze chaizvo naadzimai vavo vese varemekedze nomazvo uchiitira kuti mudzimai wako ararame nomhuri yake yese ndapedza ndinotenda inini ndanga ndichida kungotaura kuti dare rataura sematauriro araita asi pane patoda kuona kuti ava baba naamai ava vachene vanyatsokutambirai nhau dzenyu zvakanaka havana zvavanoitirwa here amai avo nababa avo panhau dzavo dzekare dzekunangwa kwavavo zvinoitwa nomukuwasha achiteta kuti aiwa ndakatadza zvinoratidza kuti abweka pavari mukadzi wake mukadzi wake havana kurambaniswa kugadzirwa kwedambudziko kana kurapwa kwemunhu hakusi kuda kuti marambana Asi chiripo ndechekuti chete Toki nomakumbo manyoro. Ah. Atezvara, kuda kuti nemambuya mutaure zviri kumwoyo kwenyu, mukuwasha wenyu agere apa, zvamuri kuda kwaari, iyewo wozvitenda kuti aiwa, izvi ndinoita, ndinogadzira naatezvara wangu tigone kuenda mberi. Hatinoda kuti muende makasviba. Sangai baba. Sunungurai vana ava, munodei? Right, madzimai mukuinzwa nyaya. Ko Blaseni. Blaseni. Mukoma. Right, muenda mberi. Masangana nadzo nyaya. Nyaya iyi ndeye mukwasha wenyu iri kutaurisa pano. Saka hameno kuti inguva yaita pfupi mumatare mese maivo murimo kana neava vanga varimo mumatare akatongwa nechinamasa. Saka ndiyo kana aida kuti hameno nepfungwa yekutoti mapa ava kuitira kuti vaone uchenjeri hune mukwasha. Saka munogona kundopuwa kanguva yekuti Pamusoro pamusoro dare, imimi nevakomei mumbonodiscussa muri uko naadzimai venyu nemhuri yenyu, mumbonoronga muri uko imimi nasimboti kugona kwenyu kutadza kwenyu, budai pozodzoka muno mudare. Maita basa. Chimbozviita baba. Unodzora naye. Vazvinzwisise here kuti ndinozondadzorera kumusha kwavo vatambirana nazvo yangona kundirambira? Uri right, uri right, regai tinzwe, toda kunzwa kuna tezvara ndizi. Kuna adzimai. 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 Ehe. Pamusoro vedare, ndofunga nhau iyi takamboigara mugariro wataita, pakatonzi ai tatenderana, ivo vakatenderana kuti taakutakura, yakazonofira kwakare kwakuendeswa nyaya. Saka maonero atinoitawo, ivo hameno kuti vangatenderwa, kutenderwa vangatenderwa kutaura muno mudare, but ndokunofira nyaya yese. Alright. Chengetai mbudzo. Tiri ipapo muchinda. Muri kuti here kana kuti mungobva pano moenda nawo ndiri pamuri kutaura? Uyo ya ndino amen kana ndichitenderwa. Aiwa. Kuti zvamuri kufunga imi imi mwenda mberi kuti kuti here taakutongoti pamwe tingazenge tarambanisa navo. But ati kuti mifungo yenyanga ichiti here zvatati ati mudzimai uyu auye kwamuri muzotanga kufamba kuna baba mama timungobva pano muchienda navo zvakareruka here? Ya, kureruka zvino. Right, mirai, hamukwanisa kupapindura. Right, baba, ndadada kuti right pamusoro iyi nematombo. Chiripo ka ndatinini dare patazoenda nemukomana ichida kuti tinotora murwere tiende naye kumba. Right, tinorapisa. mirai. Tanga Pindurai tabva mubvunzo, pindurai mubvunzo, Alright, ndabvunza. matare maviri ese ka akati tifambe nemwana tirapise, vagoda result yekuti mafamba maapapa mukwasha aibva ati oenda otizi. Saka ndozvinaida kuti ka mambonzwawo mukanwa memukoma wacho kuti pamatare maviri aimboti kudii, mugone kuzoona kuti izwi riri raakuda kutuma kuti uyu akadzima uyu brain dzakabviswa, brain dzakabviswa, ndo parikuda kuhwandwa napo. Panoti mubvunzei izvi shuwa zvingabvunzwa izvo kana kuti kwakuda ipurani yekuda kuzowana pekumakirira napo. Right. Kuna chinobvunzwa. Isusu zvataura mudare, mubvunzo wenyu simbodzi Wataurwa nemuzukuru. Aiwa, hausi kukonzidwa nedare. Tiri kuti nhau yatataura zvamatenderana nhasi anogona kuenda here? Handizivi ivo, vabvunze ivo, bvunza ivo ridzi. Right, vakuenda. Aiwa, kwandiri inini ini kwandiri ini haina dambudziko Alright. ndisingazive kwavari. Aiwa, Bvunza ivo. Chimirai makadaro. Good. Right. Chimirai makatodaro. Oh, alright. Eh. Patopera isa hatimubvunzi. Alright. Nekuti ane mubereki anotongwa nevabereki. Right. Imi chitipai mhinduro dzanga mafambira. Mativi ese chero vatanga. Vatombopa right men ngavambotaura mukwasha. Regai tikubatsirei imwe pamusoro nematombo. Eh, pamakangana mubvunzo. Mubvunzo wanga uchiti pane zvakaitwa nomukwasha. Pane zvamungade kureva here kuti muchene mwoyo. Mese ambuya, adzimai venyu nemi vacho kumukwasha. Aiwa. Tisati tabata bata zvinhu. Aiwa tazvinzwa. Eh, ndini pana ndakumbira ndikati aya mukwasha ngaambotaurawo kana ane zvaari kufunga kuita pane zvaakakanganisa. Ah, dare rinoda kuti imi mutange. Right. Eh, inini ndechivimbo chokuti apa apa mutemo kana papi kana papi unoti mhosva inoripwa nyaya ndoinotongwa ichipera. Mutemo unoti mhosva ngairipwe nyaya itongwe ichipera. Right, zvino kumukwasha uyu handina chandoda izvezvi kana ndikati ndikuda mombe, mombe dzacho idzodzo dzakatobva nemuoko mangu. Dai aita hunhu chete, chatinoda ndechekuti ngaave nehunhu please, nekuningirina nekugona kana izvezvi, nekutiwo pamwana wevaridzi kana akasiya wangu akatsvaga waanotsvaga akaita mutoo iwoyo chete zvinosumuka. Right, chaanoripa hapana chandinonge ndichidisa mwoyo wake kuti wachena here, ndo zvinhu zvandee ndakatarisira pamukwasha. Zvino ihombe yanandinayo ndeyekutongombunyikidzao adzimai vangu kuti no madzimai hungu kusunungura kusunungura mwoyo wako ndokunoita kuti zvinhu zviita zvitambanuke. Zvokuti aripe izvozvi hazvina kana zvazvinoumba futi hazvina, nokuti anenge achingoti ndinovaripa. Iyeyu wacho uyu mukwasha uyu wandiri kunongedzera mudara mutenderwi ane raakatsika, ane paanonatsoziva kuti kana ndikavananga uroyi havaripo, ane zvavanoziva, ndosaka achidheerera zvino, ndosaka achidheerera zvino. Izvozvo zvese inini zvinorabwa nekuona magariro ake akanaka. Uyu mukadzi haangadome muno mudare nokuti iye ndiye akatora, ndiye anototi madzimai aona zvinhu zvake zviri redi zvasei, ndiye anouya naadzimai vake osvikosiya, kwete kuti anti ndibvunzirei murwere wacho waanoziva kuti akaparara pfungwa. Right, mapedza mwene. Baba imi mukoma. Right, ngaitimbopawa. Hatitererei. Pamusoro wemadzishe nematombo, kupindura muchidimbu mubvunzo wabvunzwa, chatinoda isisu hapana kunze kwokuti ngavatipe mwana tinorapisa, nekuti pavakabvira vachiti vari kurapisa vabvunze kuti makore mangani, ndo zviri kundirwadza. Ngavatipe mwana tirapise tega. Ukuzvinzwa Simboti? Hungu, ndiri kuzvinzwa nematombo, ndiri kuzvinzwa magomo. Regai nditaure ndichiti masho. Alright. Handisati, hapana chandakutaura. Alright. Tatopedza nyaya. Ko inini handinawo chandinotaurawo? Hapana, uchatura. Pane zvanaida kutaura ka nematombo, pane zvanaida kutaura. Zvakanaka, hazvina kuipa natezvara vangu ava. Inini pachezvangu ndikuda kuti inini zvandanga ndiri kuda kutaura ndezvekuti ka inini ndiri munhu akasununguka, ndo chandiri kuda kuti ndingotaura. Ndiri munhu akasununguka ende mwoyo wangu, kutaura kwamaita handiti ka zvamataura, inini kwandiri pamwoyo wangu wasunungura. Kana panga pane zvanga zvanga zvichida kuti tisasvike kudhuze, inini vanozviziva kuti zveshuwa pakugara kwatanga tiri kuita kumashure ka zvanga zvakanaka, ende ndiri munhu anokwanisa kuregerera kana pane zvinenge zvakanganisa. Asi ndinoda kungokumbira ruregerero kuna tezvara vangu kuti kutadzika zvinonzi kana uri munhu mukuru, handiti ka, kana uri munhu mukuru wakange une mhuri yako, miedzo yako mhuri yako yese. Kana wakaita vakuwasha miedzo, tiri vana tinokanganisa, handiti ka? Tino, tino, tiri vanhu tinotadza, asi ndandinoda kukumbirawo kuti hungu ndakapotsa zvacho zvavanga vari kutaura zvese e, ngavandiregererewo semukuwasha wavo e, kana pari pokuti panoda kufambwa kana kuendwa kwachene, inini ndakasununguka, handina chakambooma. Kana zvese zvanga zviri kuda kutaurwa urehwa rehwa, umwe uda kutaurwa usina nebasa rega, ini ndiri munhu ndakasununguka. E, tofunga vazukuru vangu vari kuno ana Razaro ava vanotaura, iyeyu mumwe ari yapo ana Razaro Kabota nevamwe vese vanozviziva. E, inini atezvara vangu ngavandiregererewo baba, ndiri kukumbira kuti ndiregerere naamai, ndiregererewo varamu kana muramu, iwe muramu, ndikuti sorry muramu, sorry muramu, muromo unodya sauti unokanganisa. Handiti unenge handi unenge wagumbuka here? Munhu wakagumbuka ka. Inini kana ndakationa munhu apa ndagumbuka, nguva dzangu dzekuti ndagumbuka zveshuwa ka, ndinogona kungoita yese yese, asi kana ndazodzora mwoyo wangu, zvinhu zvaraitika, ndinokumbira ruregerero. Mataura nyaya yangu, ndazvinzwawo pandapotsa, tofunga ndanyatsotaura inini ndakasununguka. Wapedza, asi izwi hombe atezvarana ambuya vati hatisi kuda kubhadharisa, asi chedu chihombe kubhadhara kwaedu kwatikubhadharisa kwatiri kuita hunhu. Kuti mungosanduka pane zvamuri kukumbira nemuromo wenyu baba Simboti. Mega muri kupupura kuti aiwa ndiregererei, kuda kuti kana munhu ati ndiregererei, paane change yakutarisirwa kuti vanhu vagarisane zvakanaka. Saka ndoshuviro ina atezvara. Ya, aiwa, inini ipapo ndiri kutaura kuti Right, ipapo matopedza, chada kuti muchitaura futi ndingaite dhirama rana chibhodhoro kana Kumbirawo mudare munzwe, muudzwe kuti vanounza adzimai vacho rini, anotouya kuzotura ndiye. Kana achiuya nemukoma kana kuitirawo witness, ndopamwe anoti ndinozo noti uyo anogona kuzogadzira, saka kana achiuya newaanouya naye. Iko kwakumbira ati handichatamba iyoyo manje. Mamese apa, mamese makuita. Ah, mwana wenyu chaiye. Right, saka Simboti musununguka rini kuenda nemudzimai wenyu kunosiya kwatizva? Regai apo tigai tichinzwa una blaseni. Dai nhasi nguva dzanga dziripo, nhasi zvaitongoi. Alright. Kana mangwana makuseni zvinoita. Hatichiitai zvamangwana sezuva radoka, sokutaura kwamaita, tiri kuona zvakanaka izvo. Hapana ichakaita. Imi madzimaiwo kana maenda kumba, Dzokerai kuchinamato. Nyaya iripo atirapatsutsa, sorry Simboti, madzimai kana maenda kumba, murume wenyu ati haana kuti handichada mukadzi, muri kuti dare rinotozvataura murume uyu Tereresai. Haana kuramba mudzimai wake. Madzimai mukasvika kumba, kana varume venyu vati mangwana, murongedze tuhembe tumwe tumwe tokunoshandisawo shoma shoma. Kwete kutama, hatisi kuti mutame. Moenda kumba munosiyiwa. Iwe shamwari unopota uchinoono, zvinoti haumirire kuzodedzwa chete kunzi toda kufamba. Ava kuswera mangwana ndiri kutoenda kubasa. Eh, zvinenge zviri Ndiri kuenda kubasa. Inini ndindoenda kuenda kunoona adzimai. Ndatenda baba. Very good. Munin'ina wangu kwaanoshandira kure. Takanzwa kudaro, eh. Kuchimanimani. Ichokwadi. Saka inini kana ndaita mukana ndienda ndinoona adzimai. Ah, mapedza baba. Kuti naadzimai vangu aiwa Chokwadi. Takagara zvakanaka. Tinotenda. Yeah. Imwe asikana uyu. Amainini vatoka ndinanga vada huku. Mukadzi wako. Muramu wangu uyu. Ah, muramu wangu uyu ndamukumbira ruregerero, huku handimbomupa. Ndamutengera drink, ndamutengera drink. Right. Kana una rudrink unomupa huku yake. Nokuti mudzimai wako hatiomeserane, ungosunungurana chete, kuongoti ah, vanhu nema inge wataura zvakanaka, ukati muromo uyu ngowagumbuka unokodzanisa. Wataura zvinodhura stere yaunaro ipapo, drink racho waitoona vakusekerera medhemu ipo paya. Muroora wangu iye ari kutaura kuti hanzi next time ichavadzorera. Muroora akaroorwa nemwana wangu ngaatoregera zvake kutaura, nganyarare. Aiwa, aiwa, nhau kana yauya mudare. Nhau kana yauya padare Muroora wangu. kugara kukanaka. Eh, muroora. Kubva mangwana. Saka kana baba vataura ka haafanirwe kuzonongeka baba. Right, tapedza. Right, tapedza. Emuroora anotukwa nhai nematombo anoda kudzidziswa kuti ekutuka muroora ngaakumbire regerero kumuroora waakatuka kana kuti muroora nokuti anotemba zvisina Right. basa. Ndiye muroora acho Eh, achindinongedzera andinongedzera mudare mune vanhu. Ari kunongedzera anotobata huku. Alright. Pamusoroi. Pamusoroi. Kuteta kutenda kukuru kuva nenguva yakanaka. Kunoku kune vamwe vano pfungwa dzavo vanoti kunotipedzera nguva. Neimwe nguva yandinoti kusaririra. Muchikoro matanga tiri. Ipapa munhu wese anofunda zuva nezuva munhu anofunda. Panopera gore kana uchibata chimwe chete pazuva kureva kuti pagore kana pane makore manga, mazuva mangani ndo zvinhu zvaunenge wabata. Hapamboshaya munhu anenge nechafundo chaanoti apa ndaasingazivi. Saka tinotenda kune vauyawo kuzobatsiridzawo zvinhu zvedu zviri kufamba zvakanaka. Kuumbana ndokukuru kwatinotarisira zvinhu zvichizotipawo mhinduro yakanaka. Saka panguva ino tauda kusunungura baba Majuru, tosunungura mukuwasha. Zve zvatatozwa zvonzi kwanzi atitsikirane mudandare zvapfudzika. Atezvara mukuwasha akutambirana nemi varamu pamusha penyu mudzibaba wenyu mukuwasha kwaatezvara ndizvozvo zvatambirika hongu. Amen. Tiwane kufamba kwakanaka motivharirawo pambotinamatirawo tinotenda baba. Regai vatange vasunungu.